Ndabvunza mudhara ndikati mudhara asi pane chamakatadza here zvikanzi aiwa ndikuimbira vakatadza vakatadzirana kozi somu yekuti ndiregerere mudhara muri kuita kunge makatadza kuti vanhu izvi kana mangagara sina kushaishira mumwe wako here oraiti mudhara zvirimo zvinowanikwa mugwendo minzwa anodaya neminzwa inobaiwa nemakata inobaiwa nemapothole uona futi labor iripo oraiti ombochikorera since muri mudhara handikwanisi kukutongesa imudhara pane vanhu kozi muri baba naye aiwa ukati handikutongese pane vanhu ka utangori kuzivayo kuti nini ndiri zvandakatadza zvawakanzwa ipo pasina ayaya zambi ayaya Mungu papa kuyula tusaidie leo hapana ya kesho leo atipatie yote tunapendaka mashofa
yoshi. This was she later. No, we were the last year I see for you. This was she later. No. She raised her, no, we are getting back together, I see for you. This was she raised her, no. Wherever we see
melima, wakati melima, ushindiwe, wakati melima, mwanikatiwe, wakati melima, pitatiwe, wakati melima.
ayaya nakuziva zvinorevei manje zvinoreva kuti mari yese yauya nayo isiye kuno munai waiti nhasi ndafamba unemufana wangu uyu wepamatsito uyu wafamba naye Peter ndikufamba naye pano ndikufamba naye mukomana wendara saka musi wesande kusteka usiku ime musipo ndana chana atachiriza ime muri mundege manje muchienda ku-UK ayo Sunday uwa Sunday kuti mangwana ndinhasimanei naendei pamutoko panyama kwere mozoenda kumoza ndovandaenda kutete exactly neSunday Monday ndozoenda kuShitima Musongo kapora pasa iyoyo Sunday yamusipo iyoyo ndoyandendi naye pasteakhouse mukomana wenu alright aiwa but mesenda kuti mutitendere mudhara uyu ndara ari kutichengeta tinotenda varungu yesa nodiwo vamwe vanofanira kuti mudhara vamwe vanofanira kuti baba but inini ndinowanza kuvati seAlex bhozi zvaizvezvi ndopari kugumira sungura baba ndopari kunoita U-turn yodzoka kwatiri isusu ndokuti mudhara chedu ichi vana atakasikwa avo yesa vese vakuimba sungura tiri vana vamudhara uyu tinogona hedu kunyeperana kumwa nevakadzi vedu kuti takaipa but mudhara ndiye akaipa uyu ndiye ari kutichengeta ndatenda Peter saka ndakambokusiyirei mukomana uyu mukomatsito uyu sapoti yamuchapa mudhara uyu mukapa uyu munopawo inini futi thank you so much ndaura mwana wadangwe murosi mukuru wepfuma varanda oga Peter ufambe naye bwana uyu nokuti pane wanga kungotambira kumwe kusiriko so ndakamboda kundeti mbana ndipo inde ipi akanga nosongo yanga abva kukuridza kanzi aiwa ndakupai kubenzira apa atsokorora iyo futi ndikati mfanami hoere malevuza ikoko ndakamaona manjika siyana mitoriro mfanami matombo asana nawo muchiri vana chiri kutotarisira wenini chokwadi baba ndimiwo vana baba mangwana ndosungura mangwana chokwadi baba ine mukatangidzirana naro chinhu chiya chasvika chine nharo vanochizivanzi ukangoravira chetika hauchabuda mashiri hauchagona kuita pulo asi pauri wega pauri papi nepapi patisiri panongori wega wepachezvako sewe muridzi wezita rako muridzi wezvitaka zvako zvibvunza kuti nai Mwari wamatendereke uku kakanaka here ukatenga mhinduro yawo uchaizwa takudzakara mwana ukuku hai ndara wakaita mhendero chinongorwadza zvosiri kusamuzira
enda mwana uyo kugaragurana irawo nanunigo ana mudutsa kwanga enda mwana uyo kugarandi chingo mufunza mai wendo sikepiko ana mudutsa kwanga enda mwana uyo kugarandi chingo mutsanga zvinodo edepiko ana mudutsa kwanga enda mwana uyo ini zvangu zvao mana netakurindira navo ana mudutsa kwanga enda mwana uyo. Ndichitenda mudhara nenguva yavanondipawo handidi hangu kutaura zvakawanda ka ndichingoti ndinotenda mudhara nekundibika kwavanondiitawo ka ndinewo zvandiri kuda kukubikiraiwo ipo pamberi papapa ndichatanga nanzwa kuna mudhara kuti zvinoita here kuti ndikupe iwo asi ipapa ndinewo zvandiri kubikawo zviri mukapu itapana mita takamirira kunzwa isu tizipigwe tinakigwe todzana isika mirenje yaneta mirenje